Ndopaona muprocess wapedza kunamatira opandwa kunamatira Mwari akamukomborera munhu akadaro. Iri kuno kuGokwe kwa kwaNembudziya paferewa paferewa eh, tasvika tikanamata eh, zvinova zvinhu zvabudiswa nemhuri zvinotyisa zvabudiswa nemhuri yakaferewa izvi zvanga zviri mudumbu mavo izvi ndizvo zvanga zviri mudumbu memhuri yekugokwe kugokwe chii kumanembudziya eh, mutora eh, kwachief nembudziya ndokwatiri kuno eh, tinoitira mavhidhiyo aya kuti tive neumbowo kazhinji ndozvatinonyanya kuitira tive neumbowo tiri mumba mavo kwataona varoyi vanogeza nyama dzevanhu pazvibhorani eh, mhuri ikatenderana nazvo ikati aiai chibhorani chinodhaiwa usiku wega wega chobuda mvura usiku wega wega ndizvozvo eh, kumusha kuya kune nyoka dziya dzinourawa dzisingabude ropa saka eh, taakutakura zvinhu zvavo zvichienda kwazvakabva ndozvatawirirana pano pamwe chete nezvandakabata izvi eh, ndezvipi pari patatamba tinotenda tinotenda takusimuka tifamba tatenda zvinhu zvichena nyama dzamanga muchidyiswa ndidzo dzika dzamuri kuona tasaika zvamukurutsa mai asi hamusina kutarisa makamborutsa zvinhu zvakadai muupenyu Makambozviona here? Eh, eh. Ndiyo machuni yangu nababa.